Jacob anoti akagara pamusha. Genesis chapter number 30 verse number 27. Laban unosvika kuna Jacob oti teerera unzwe, ndina sekuru vandabva kunoona vandizivisa kuti ropafadzo riri pamusha pano riri kuitika nekuda kwako. Chakasumudza Laban kubva pamba achinoona n'anga, wakanga waona kuwedzera kwemombe. Andisati ndamboona zvakadaro kuti munhu anoenda kun'anga achinobvunza kuti sei bhizinesi rangu riri kufamba. Chakakatyamadza Laban ndechekuti ndinozviziva kuti mombe dzangu dzinobereka, but level yekubereka kwemombe pane zviri kuitika pano. Ndopaanoudza Jacob oti ndakaziva kuti kuuya kwawakaita pano wakaunza ropafadzo. Jacob achifamba haana kuzviziva kuti pane chaakatakudzwa nababa vake, because achibva pamusha achitiza, bhuku inoti wakanga aropafadzwa nababa vake. Zoreva kuti pane chaiteera pamusoro paJakobo. Nyangwe akasvika pamusha unonzi uno urombo hunonhuhwa, pane chaiteera pamusoro pake. Chaiteera pamusoro pake ndochaidzinga poverty. Ane mhepo yaakanga akatakura, iyoyo ndo yaimumiririra kwese kwaenda. Zvino tauya pahosipi session ino. Paunopedza kuteerera session ino, ingawatakura mhepo pamusoro pako. Paunopedza kuteerera delivery ino, ingawatakura mhepo kubasa kwako. Mhepo yaJehovha ngaiende mberi kwako iwe uchiteera. Bhuku yangu inoti areka yaJehovha mberi kwenu, isu tichiteerera. Iyo kana yaenda tinokunda. This is the reason why we are here. Eno savela ebena kimas enamai. Kune Mhepo Ino Perekedza. Yes, Lord. Kune Mhepo Ino famba newe. Takura mhepo yesimba, takura mhepo edenga, usafambe uriweka iwe. Kune Mhepo Ino Perekedza. Ona vanhu vachifamba, Kune Mhepo Ino famba newe. Takura mhepo yesimba, takura mhepo enyasha, usafambe uriweka iwe. amasovela kombreta paeno. Kune Mhepo Ino Perekedza. Pane mhepo inotakura. Kune Mhepo Ino famba newe. Kune mhepo inofamba newe. Takura mhepo yesimba, Nawe waitakura. takura mhepo enyasha, Iyo mhepo enyasha. usafambe uriweka iwe. Kamasovela kombreta. Kune Mhepo Ino Perekedza. Pane mhepo inoperekedza. Kune Mhepo inofamba newe. Inofamba newe. Takura mhepo edenga, Takura mhepo. takura mhepo yesimba, Mhepo enyasha. usafambe uriweka iwe. Abela rosa vive Kune emanosovela. Ino Perekedza. Abela rosa neme embratosa vela. Kune Mhepo Abina inofamba sovela. newe. Kune mhepo. Takura mhepo yesimba, Takura mhepo takura mhepo enyasha, usafambe Usafambe. uriweka iwe. You know, pauno krosa border kunohoda, Mwari ngaakutakudze mhepo.
paunopinda muZambia kunotora mapero, Mwari ngaise mhepo mberi kwako. Paunofura shopu yako pakopa kapana, Mwari ngaise mhepo inofamba newe. Paunaronga msika wemadomasi, Mwari wenyasa ngaise mhepo inofamba newe. Paunavura shopu yebhutsu, Mwari ngaise mhepo inofamba newe. Kune Mhepo inofamba newe, inofamba newe. Takura Mhepo enyasha, Takura Mhepo esima, usafambe uriwe kaewe. You know what it is? Munhu ukatengesa usina mhepo yemweya, unoita seunotengesa nyoka. Unovhura pabusiness rinopera wiki rese usina kana kuita shame. Why? Because hapana chiri kukupeka. I want you to understand this. Hapana chinodhonza makastoma pabusiness rako. Vanhu havatengese vega, pane chinovabetsera kutengesa. Nosaka chona kuti vana verima vanotanga vaenda kung'anga kuti varopafadzwe nemhepo yekwavo. Iwewe semuKristu usati wabuda mumba kunotengesa, ita Mwari ndipewo mhepo yenyasha. Usati wapinda mtauni kunovhura shopu yako, ita Mwari ndipewo mhepo yenyasha, mhepo yedenga, so that bandiri kunotengesa Mwari zvitengwe. Ukafamba wega unorwadziwa, ukafamba wega uchipedza kuronga kanzuro inouya yotuta yoenda. Ndati ukaenda kunohodha wega uchidzoka zimira inotora zvose kana mhepo ikasamira newe. Ndati ukasafamba nemhepo yedenga unoinvesta mubusiness, mari yako inorova haidzoke. Takura mhepo. Vana vako vakasaya mhepo nekuchikoro vanofoira. Saka tiri kuti kune mhepo inofamba newe, Takura mhepo yenyasha, Takura mhepo yedenga, usafamba uriwe kaewe. Bhaibheri rangu rinodaro pabhuku yaGenesis chapter 1 verse number 2 robva rati, and the earth was without form and void, but the spirit was hovering upon many waters. Hapana chinhu chandinofarira pamusoro penyika, kunyange yakanga iri void and formless, but yanga yakatakura mhepo yedenga. Mhepo iyoyo ndo yakazokonzeresa creation pamusoro penyika iyoyo. Let me tell you something, your life might be in chaos now, your life might be upside down now, but kana wakatakura mhepo yedenga, wait and see what God can do. And the Bible says in the book of 1 Samuel chapter number 10, and the Spirit of the Lord came upon Saul and he became a king upon Israel. Mwari wekudenga ngakuwanira nyasha, ugotakura mhepo yenyasha. Usafave uriwe kaewe, mhepo yenyasha Perekedza baba kubasa, mhepo yenyasha perekedze vana kuti, mhepo yenyasha vana mai pavanotengesa usafave uriwe kaewe. Unonzwa Mwari akudaro pana Deuteronomy chapter number 8 achiti, ndini Jehovha Mwari anokupai mhepo yekuita mari. Auite mari nekuti uri kushanda nesimba, auite mari nekuti wakadzidza. Kune vanhu vane madigiri avakahenga mumba mavo, pane vanhu vane madigiri avakaisa pasi pemubhedha, but havana chavinacho. Unoita mari ndava wapiwa mhepo yekuitisa mari. Unoita mari ndava Mwari wekudenga ane chaaisa pamusoro pako. Unazviziva kuti ukatakura mhepo yedenga unotengesa madhaka ukaita milioneya. Unozviziva kuti ukatakura mhepo yedenga iwewe unotengesa miti, huni dziyadziya ukaita mari inotyisa. Mwari ngaaise mhepo pamusoro pako, Mwari ngaaise mhepo pabasa rako, Mwari ngaaise mhepo. Mhepo yenyasha perekedza baba kubasa, mhepo yenyasha perekedza vana kuchikoro, mhepo yenyasha vana mai
vanotengesa vasafamba variveka kunyangwe nemi vanoimba mara akasaisa mhepo pamusoro pako with your good voice you amount to nothing. Kunyangwe nemi vanoparidza kunyangwe ukaita a good sermon but ikasaya mhepo yadenga sermon iyo it cannot transform people. Akunyangwe mwanasikana ukanaka zvinengei kunyangwe ukaita macalves ukaita mahips ukasaya mhepo hauroreki. Bhaibheri rangu rinoti mhepo yaiva pamusoro parute akati achipinda munda maBhoazi akabvunza akati ndiani kosha. Mwari ngaaise mhepo pamusoro pebeauty yako. Mwari ngaaise mhepo pamusoro pevoice rako. Mwari ngaaise mhepo pesemoni yako. Kana ikawana mhepo inoenda mberi usafamba wega samari takura mhepo. Kune Mhepo Ino Perekedza ina mhepo inawa inotiperekedza. Kune Mhepo inofamba newe takura mhepo yenyasha takura mhepo yedenga usafamba uriwekaye. Unonzwa Jacob achisvika paluzi painzi paBheteri. Bhaibheri roti wakavatapo ndokurota hope andokona vatumwa vachikwidza nekudzika. Mwari akati ndini Jehovha Mwari wamadzibaba ako. Achimuka makuseni unonzwa achiti handina kuziva akuti gedhe redenga riri pano handai ndisina kuvata pano. Unonzwa akuti kuna Mwari akana mukaenda neni Mwari pandiri kuenda akubhadhara mukanditeera. Mwari wandichadzoka nokusacrifice rai pano. And the reason why Jacob waikumbira mhepo inombeka waizviziva akuti pandiri kuenda into a foreign land handinoda mhepo yedenga. Pane vanhu vakaenda kuUK vakashaya kana chavakabuda nacho akadzoka nesecheu chete. Pane vanhu vakacrossa border vakaenda kuSouth Africa vakadzoka vane bag hana chimwe chaanga inacho. Why? Because akaenda ega. Mwari ngaakubatsire utakure mhepo. Mwari ngaakubatsire utakure mhepo. Takura mhepo yede takura mhepo yenyasha usafambe uriwekayo simba ramakandi rino kunda zose irosi simba teura hakuna unomira pamberi pako. kuna Mwari vanhu vanofunga kuti makristu haana chaainacho ndosaka vachivadherera bata vasoti tine simba ratakatakura. Imba zama kuti royaoni zama kusumudza mheni zama kulonja ziza genesis ndopa unotanga kuona ndine simba randakatakura. Usandicherere uchiona ndakapfeka dresi randakapfeka wotanonamata hapana chavainacho hapane chandakatakura pandiri. Bhaibheri roti kune vakamugamuchira akavapa simba rekuti vanzi vana vaMwari hamunagona kuseka hamunagona ita zvamunoda apa ndine chandakatakura pandiri. Adzamai zvamunoda ndopamunoona pane chandiinacho. iro simba ramakanipa rinokunda zvose. Unonzwa munyora akuti be careful of anything. Don't be careful of anything because une chawakatakura. Simba rekuteura kuna Mwari wedu. Unonzwa akudaro pana Jeremiah 33:3 anoti call unto me and I shall answer thee. I will show you great and unsearchable things. Anababa nana mai itai nyisha munoda pamusoro panga zvinazvo basi. Vakomana navasikana sekai yenyu kusvika pamunoda handinango basa nazvo. Shorai yenyu but mukanoona ndapfugama mukanoona ndonamata Mwari wangu unouya. Unonzwa munyori webhuku yaMikaya akudaro
anondibuza fara vavengi vangu ndava mwari wangu asati apedza neni. Pane mumwe muimba akaimba song yake iri kutrenda patiktok akati asati apedza neni mwari uyu anonzi Tina Semutandwa. Sekai henyu but asati apedza neni mwari uyu. Ndinokoneka ndine bhutsu yakabvaruka, ndinokoneka ndakatakura bhutsu yakapera yakabvaruka. Sekai henyu but mwari uyu asati apedza neni. Hamunakona kundiona ndisina chandinacho. Sekai henyu but asati apedza. Simba rekuteura kuna ndinzwe mukristu usachikidzirwa shamwari. Dani ndinzwe mukristu, dani usachikidzirwa. Una mwari anokuda iwewe. Rekedza vaseke, rekedza vataure, ngazvisakupodhe. Una mwari anokuda iwewe. Rekedza vaite zvavanoda, hangazakukuvadza. Una mwari anokuda iwewe. Ukangotaura chete anonzwa mwari iyi. Ukangonamata chete anonzwa mwari iyi. Rekuteura kuna mwari kena sovela ra emena mosa. Andinyari kufamba nache, andinyari kufamba naye. Shamari akanaka, Samari akanaka. Andinyari rikufamba nache, Shamari yakana. Kana kune chinhu chandisingafe ndakanyara kukuudza ini ndinoda Jesu. Kana kune chinhu chandisingafe ndakanyara kukutaurira Jesu ndi mwari wangu. Kana kune chinhu chandisinganyare kukuudza ini ndi mwari uyu ndinomuda. Kunyangwe ndisina chandinacho ndati ndikuudze kuti Jesu ndinomuda. Ishamwari yakanaka. Kunyangwe ndisina chandakataura asi ndinomuda uyu. Ndinomuda na Jesu. Shamari yakanaka. Kana ndawira mataka anondisumuza. Ndinotemba na Jesu. Shamari, inani nachimwa chandinacho ndinotemba na Jesu. Ana connection, ana futi andinayo. But Jesu ari akanopedza basa baba. Jesu ari akanopedza basa. Ndinotemba na Jesu. Shamari yakanaka. Don't be afraid, you beloved children. Don't be afraid, for I am with you. Kufamba na Jesu. In tribulations I am with you. Shamari yakaninakira. In worry and attack I am with you. Andinyari kufamba na Jesu. Andinyari Shamari yakana. Kunyangwe mukandivenga zvenyu but andinyari kufamba na Jesu. Andinyari kufamba na Jesu. Nekuti shamwari yakanaka. Shamari yakandinakira. Andinyari kufamba naye. Andinyari kufamba na Jesu. Shamari yakanaka. Vamwe vese pavanondisiya munzira uye anoramba akandibata. Andinyari kufamba na Jesu. Vamwe vanofonera vachikata makosi angu asi Jesu ndikamuudza shamwari yakanaka handikatiriko. Andinyari kufamba na Jesu. Famba na Jesu. Andinyari shamwari. yakana. You know,
Yes, kuna munhu ari kubvunza. Kuna munhu ari kubvunza. Kuti sei kweni ndichingovengwa? Sei kweni sei ndega ndinongovengwa? Unoziva kune vhesi iri mubhaibheri rinoti Mwari pavakaona kuti Leya wakavengwa naRachel naJakobo, Bhaibheri rinobva rati wakavhura dumbo rake akabereka vana. Zvorati pane kumwe kuvengwa kwakuti kuti kuri necessary, kune ropafadzo isingauya svika wavengwa. Pane blessing isingaveka manifesta svika vakuvenga. Pavanotanga kukuvenga ndokuti tenge kuuya. Samubvunzo waina kuti sai ndiri kuvengwa, inyati pane level yeblessing inoda kuprofaitwa naJesu wauri kufamba nayo, wauri kuti handinyari arauri provide. Kamina mosa bandi papa baria to barana mose vela kombreda abibina mose vina maria akabaria ta ebresa bandi Jesu ibwera bandi mire ibwera Jesu ibwerangu pandi tendo mosebelako abreta kabina oh Jesu ibwe apaparia tomreto sabina apaparia tosabana apaparia takabina oh Jesu apapakomredos mire Jesu unonzwa Dhavhidhi kuti kana mwoyo wangu waremerwa ndinoenda kune dombo rakakwirira kundidarika. Kana zvandirwadza ndina Mwari wanondoturira nekuti iye ndiye ibwe rangu. Kana upenyu hwarema ndinoenda kuna Jesu ndiye ibwe rangu. Kana mari yareni yaramba kubatana, kana mari yefizi yaramba, kana upenyu waramba kundisustain, Jesu ibwe ndiye wandomira naye. Oh, Jesu ibwe ipo pandi mire. Oh, Jesu ibwe pandi mire. Jesu ibwe pandi mire. Kune hama dzedu dzakaenda kuSouth Africa musatye Jesu ibwere. One day march against you musatya Jesu ibwere. When xenophobia rises musatya Jesu ibwere. Namatai kuna Mwari tichengete. Murebeka munga kuna tichengete. Kune futi kuSouth Africa kune mbavha. That are a lot of things, but in what the Jesu muri ibwere tinomira nemi Jesu. Oh Jesu ibwe ino pandi mire Jesu ibwe pandi mire Jesu ibwe pandi mire enama sama abela aya Jesu ibwe ano Maria dosa pandi abela no sevela ko aya Jesu ibwe abela ro sevina amera so pandi Maria to embre sobela kombrena Jesu Maria to semina mo nene mo sanama abina mo sanama apapariana abi Jesu ibwe pandi kere Jesu ibwe pandi kere. You lost everything in life.
they fired you at your workplace. Relatives cannot stand with you. No one is willing to support you. You are depressed. You are suppressed. You are oppressed. You can't see light. You can't see hope. But Jesus is there for you. Jesus is there for you. He can hold back your life. He can restructure you again. Chama, nibe munhu one Bible akatangwa naye naMwari chino. Joseph akatangwa naye achiva mugomba nehembe dzaakapfeka but akaenda apa. Jacob achiva baba vake hana mombe akatakura wakabva nechimuti on a staff in his hand but achisvika kwaLabhani wakabva nepfuma. Hana akanga asina chinhu but Mwari akamubatsira akaita mhuri yake. Shama Mwari akareconstructa upenyu hweava. He can do it again upon you. Don't lose hope. Jesus is your anchor. He's your story. He's your anchor. He's your anchor. Pandemic. Doti ini andina siva Jesu ivai simbara warandina simba ini ela masotaya ini andina simba wari inandina simba Jesu ivai simbara naima mawa simba rangu naima mirande ini andina simba Mwari Jesu ivai simbara I cannot continue with the little strength I have. May you become my power. ini andina simba Mwari May you take me from where I am to where I want to be. imichiwa simbara Oh Lord, I'm starting from ground. There is no foundation, no backup. Be my power. andina simba I don't have enough energy to drive again. I don't have enough motive. I don't have enough energy, Lord. simbara May you push me once again, Lord. Push me. adabasekaya Mwari andina simba I cannot see light once again. Open eyes. ivai simbara Open my eyes. I want to see, Lord. Give me your power. andina simba andizoti vana ava apererwa Mwari andizoti vana ava vanotyei Mwari andizoti vana ava vanopfekei andizoti reni chabhadharwa nani andizive Mwari ndipende ini andina simba handisi kutaura nevanhu vanazvo ini handisi kutaura nevanhu vane upenyu huri ndikutaura nevanhu varemerwa ndikutaura nevanhu vaneta ndikutaura nevanhu vari kuti apostle I cannot take it anymore ndikutaura nevanhu vari kuti apostle I cannot move again. Mwari kave simba rako, Mwari kave simba rako. Mwari wangu chivai simba unozwa Mozisi akunyora ati naye asiri Mwari murenje ndaitakapedzwa nezvinyavada naye asiri Mwari murenje dai mvura yepamhara yakatiuraya nekuti yaivava asi wakava simba redu Mwari mumwe chete iyeye ngave simba rako paunopererwa ngave simba rako pazvinorwadza ngave simba rako pazvinorema. Lord, I cannot continue anymore. I cannot continue anymore.
They are trying to pull me down, oh Lord. I cannot continue anymore. May you empower me. May you empower me, Lord. May you push me once again. Holy Ghost, may you push me once again. Holy Ghost, may you empower me. May you empower me. May you empower me, Holy Ghost. May you empower me, Holy Ghost. May you empower me, Holy Ghost. Andina simba na pererwa mwae chimai simba Kina sevena, era sovena, kariano sevena, emirakiano sevena, imina biakiano maniano mo sevena, emiriatia kamania ma sevena mana, ina me sovene me na mano sevena, ameriane sovena me na nama, apina mariano sovena me no masana mo, emino ne meriato me menana sovena ma, emina ma sovena ne manosa, amene meriano saneme na mano, amina menose, amini minane, amini misanamo, amini nana. Chiporofita chamakandipa ichi mariwe chipo chamakandipa ichi mariwe chamakandipa ichi mariwe chamakandipa ichi Every savina, ebenamo sama, enamo saya, ebena, kinamo savina, every savina.